What is up? What is up? What is up, everybody? This is Gundai, and welcome back to this channel, your channel of choice, your favorite channel. My name is Gundai. Right, zvikafamba zvakanaka tinogona kusikira panapa. Nyaya yamudiwa namukoma star nanyaya yakatanga gore riya riya pakaitwa garamumba iwe 4 atika vakanetsana mudiwa akati chadi chichichichi tazoudzwa namukoma stana bhozi nezuro ndakakuudzai kuti mukoma mudiwa vakataurawo saidi ravo vakati mustana akandibata akabva azondikanganisira saundi yangu akabva azoita madhiri ekuti aseisechi hanzi ndairwisana nastana ndobva ndarwisana nemunhu wesaundi saka hanzi handairwa 2 mabattles 2 mafront so this time manje stana vazobudawo vachitsanangura. I saw a certain video yanga ichitsanangura namukoma stana yavanga vachitsanangura vachibvunzwa nzi kuimimi saka wagwa ari madhiri zvikanzi aiwaka inini handisi sound engineer handisi munhu wesound, so I don't know what he was talking about when he was saying ndakamukanganisira sound because mudiwa akanyatsokumenshena nyaya yekuti hanzi sound yanga yanga isingaiti, but in from there nandiona even macomments enyu guys and also some of the comments dzakaitwa musi wacho uyo chaiwo people were talking about nyaya yesound yamudiwa kuti something was happening. Hanzi sound yamudiwa yakatanga kuti kororo amene kana kuti pakatanga kuridza mudiwa pakatanga kuti kororo. I don't know what happened ipapo, pamwe mic yake yanga yakafa kana kuti chii, but some people were saying haisi nyaya yesound, nyaya yekuti mudiwa haatogoni. But chava chaitika manje kuti mudiwa uyoyo manje abva azokanda chira vakanda chirauro chake achiputitsa stana anounza. So far, obviously, we are going to be covering this. Chance of Stana cha responda achiti chi, but mudiwa ava akanda chirauro chake achitipa song yake. So what I'm just gonna do right now is this. I'm gonna play you the song. Okay, so I'm gonna play you the song yacho yamudiwa muinzwe mega atika yaburisa yacho iyo. Okay, hanzi pana nenhare. Chizozidana namudiwa manje. Ari kutakachita kuti nyaya yekuti Jesu ndimama. Alright, tomira pana unaenda papeji ramudiwa nditi unoinzwa song yacho or I think pa YouTube panoona ngaiupload. Wanozaura hanzi imi handinyatsozva hangu zvakawanda zvataurwa pati pakabatika pari panzi hanzi a minute 40 wanzitaura zvinhu zvaona zvobva kuti ndibvutse. At 40 obavhera nebvutsi. Alright. Obviously, we are going to get something from Stana. Alright, I don't know if I should say obviously, but I think it's a good thing. But nandiona amwe comments anganjiswa paiswa song iyo zvachinzi it's for the culture, you know, like for the culture. Wasati hip hop yemuZimbabwe, it seems as if from the way andiri kuona yakutanga kuita kanenge kutanga kuita attention. Vanhu vanga vanyanyisa attention kuzimudhanzo, wambocherechedza. Vanhu vanga vaisa zimudhanzo. But iko zvino manje it seems as if attention yakuita ichishifta daiso ichienda kuhip hop. Vakomana vezimudhanzo havasi kurwisana. Ende vanhu vanofanira kurwisana kwevanhu, I don't know why. Vamwe vanenge vachishanzi for the culture. Honestly, handizivi kuti for the culture zvorei. Please tell me in the comment section. Kana vachiti for the culture norei, culture isn't chi
kuti vanhu vanofanira kurwisana here for the culture, mabeef for the culture here kana kuti culture yehip hop ndeye mabeef here kana kuti I don't really know. That's why I'm asking you guys to tell me and let me know what you think. Mudiwa apapa A plus, you can also tell me what you think about the song ya Mudiwa yacho. Akagone here vantu agone. But I believe because like I said yokutanga zvikafamba zvakanaka tichaswera panapa. I can assure you we are going to spend the whole day here. Then also side rasta now stananza vati ini ndakauya chakanga tanzi tokuenda kubeto handisika, so ndakauya kubeto ndakagadzirira chimurenga handisika, so zviri kuzotaura zvekuzotanzi Mudiwa akazinga kuti aiwa isusu chati asina kutaurana nyaya kuti ticharwisana tachifanira kunge tauya tichisvika tichipuruzirana chichichichichi. It wasn't like what was planned. So according to Stana, angauya kubato, and then atara chance the other guy refused kuenda kubondo. Akaramba hondo akati aiwa hondo hatidi hondo. Alright, vaizere song iyo kana vasingaizeka ndichazokudzidzisai. Then iwe issue yakabva yataurwa namukoma Stana yanga iri yerelationship yavo naMudiwa. Panango munhu anga achibvunza chitanzi naiwe vanhu ava havasarutiitisera havasi vanozivana here. Stana akatobvunzwa akati hanzi hai ininika relationship yangu naMudiwa ataroti hanzi inini kana ndirisi henika I would love to fix it. Pane statement ratarire kuti hanzi I would love to fix it handitika, but the other relationship obviously papanga autaura imwe relationship iya yasisi wedu aiwaya mwari uko ndoyanga autaura, but hanzi relationship you would love to fix it. And then he said we have been good but I don't know now because Mudiwa anga akatsamwa and Mudiwa akabva atonoita pen down yesong. But inini manje from the way andoona ndinongo ndichingoti zvekuti vaitenga kuda kunetsana asi zvinoita kuti zvinakidze here kana kuri kuhip hop, asi kuti vanhu ngavarwisana because inofanirawo peace. But nevakangouya vachisvika vachingoti vachimboyantsoti haleluya chichichi ndaita mari uyosvika mhara yeso udaiso hatiti by now netsitobvudara nezvavo tikana tinokuti Mudiwa nawo vakauya akaimba pakana 23,000 vanhu zvinopera zvakadaro. But now we are talking about it, I think it's almost maybe 3 or so 4 days later and we are still talking about it, and obviously we are going to continue talking about it, which is something that is beautiful when it comes to nyaya hip hop music yemuZimbabwe. Handitika mwatarisa zvakaitika paya pane pakaimba Jeezy hanzi Jeezy na ameno vakatanga kurwisana achiimba achitukana, so pakatomboita futi noise papo anonana. Saka ndo pacho panozida ndizokubvunzai kuti nyaya dzekutukana kuhip hop ndo nyaya dzacho chaidzo here kana kuti izvo nyaya dzekuradzana mari dzekuti ona mari yangu chichichi because naizochinzanzi pasong yaMudiwa papa chitonzi 20 years uri mugame but hausi kukwanisa kuburisa kana waya. But musadarana mwana hanzi Timbaland yangu ndo ndigirikiri hanzi ndo network ya alright nanyarara ngatinyarara. But what I can just say is guys, go and listen to the song and I believe kuti mukoma wangu anonzi Stana vachatikandira vachirauro vachireplya zvakaitika ndokuti katinzwe music waiziya. So as usual I will see you in the next video.